Masvingo province tine mufaro mukuru zvikuru nemabasa ari kuitwa neSecond Republic inotungamirirwa naPresident Emerson Mnangagwa. Masvingo yakawana maprojects akawanda emining, maprojects akawanda etourism, eagriculture. Right, mazvinzwira mega hanzi tiri kuti isu seMasvingo 2030 vaMnangagwa ngavapedzise basa ravo ravakaita seravakatanga. Handizoziva hangu kuti basa racho riri kumbonyatsoitwa nderipi chairo for real. Jobs. Hanzi zvemashuwa mabasa. Iyo ndo yandogara ndichichema nayo iyo. Aiwa mabasa hakuna. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chiSingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri clean, content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chiongororwa, ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Hanzi nawe zhira wazhara wezhewe wanezhowe wezhiwizhowazho iwawo ndivavo chaivo. Hanzi aiwaka vaMnangagwa vari kuramba vachitonga ende vari kutonga zvakanaka. Ngavaramba vachitonga kusvikira 2030. Mawanika constitution yeZimbabwe inotaura iyo kuti munhu anotonga for 2 terms dzinova idzo 10 years obva abva osiyira vamwe. Mukuru akambobuda achitaura achiti ndisina basa nazvo, ndinotedza constitution. But masupporters nevanhu vakamukomberedza vamwe vacho vari kuti aiwaka ngaaramba achitonga eni tikuona mamaini zvinhu zviri kuendeka, zvinhu zviri kubatana. Handizoziva hangu kuti pamwe vari kurarama muZimbabwe yavo vega, but zviri paground vanhu vese vari kuzviziva handitika. Saka panapa ndida kuplayera evidhio munzwe wangu musharukwa vachitaura kuti aiwaka kubva vaMnangagwa pavakapinda zvinhu hanzi zvatsepeteka, zvaendeka, zvamufamba nyore, wamutserendende. Saka ngavaramba vachitonga kusvika 2030. But ndichazokuratidzai zvivimbiso zvavakatipa vaMnangagwa kuti vachatiitira isusu sevanhu vavo vakavavhotera. Hapana kana chimwe chete chaunoona ipapo chakabuda kana kuti chiri kubuda handitika. Saka ma1 chaizvo. Pandisandapinda munyaya yangu, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho, nekuti aiwa nyaya tinofambira hatimire kufambira nyaya handitika. And then ngatisakanganwa gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje rekuti unofanira kugara unaro mumba. Unofanira kugara unaro mumba. Ukaita mudumbu, ukaita mafibros, ukaita musana, ukaita zvironda zvisingapore, ukaita dumbu hombe, ukaita chese chawangofunga, and these are 100% natural herbs. Hapana kana tumwe twechirungu twakaiswa, it's natural thing handitika. Saka bata namba idzo dzakanzi South Africa. Kana uri mugari wemuSouth Africa wotaura neanonzi Koni. Kana uri kuZimbabwe wobata namba idzo dzakanzi +263 idzo wotaura neanonzi Nyari ndiye munhu wacho handitika. Ari kuita zvinhu zvamanje. Kana uri kune dzimwe nyika unobata futi namba dzevasikana ivavava vanokuudza kuti aiwaka tina distributor akati ari pakati. Bata namba idzodzo woenda unopiwa product yako handitika. Saka ndo vanhu vacho vari kuita zvinhu zvamanje ivavava. And then ndogara ndichitaura kuti kana uri mugari wemuSouth Africa une kabhindauko kako kauri kuita handitika, kabhizimusi kako ringava diki ringava hombe, aiwaka ndogara ndichikurudzira vanhu kuti
vanhu ngavarongeke, bhizimusi hariitwe usina matsamba akakwana, bhizimusi harimanejwe usina akaunti handitika. Saka ndikutaura izvo kuti register company, register company wovhura an FNB account, bank account, chinongodiwa passport yako chete, watopinda machena. Saka register company yako, woregisterwa company, wovhura bank account, zvinhu zvako zvorongeka. Saka bata Owen panhamba idzo dziri apo idzo, wotaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly, vari kutaura ivo izvoni kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje handitika, okurejistera bank account handitika. Right, mufana wangu uyu ndiri kuchema naye zvekudaro, music yaari kurova ndoma 1 akaipa, hanzi Pande Rhythms. Ende munonzwa ku YouTube channel yakanzi Pande Rhythms, munoteerera music yaari kuponda ipapo. Ndo pamunoona kuti ma1 mukana chete nenguva wasati asangana naye zvake mufana wangu, but pakurova ngoma chaiko aiwa ari tokukwidzana nevakawanda handitika. Gospel chaiyo ndo yaari kumhanya nayo handiti. Saka ma1, let's go there and support YouTube channel iyoyo yakanzi Pande Rhythms and Rhythms. Itachaira maridhim Pande Rhythm, mozvionera handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo redu, tinzwe musharukwa vachitaura kuti Mnangagwa uchi vakashata, varikupisa baba, varikupisa zvekutodaro. Nemabasa ari kuitwa Masvingo province tine mufaro mukuru zvikuru nemabasa ari kuitwa neSecond Republic inotungamirirwa naPresident Emmerson Mnangagwa. Masvingo yakawana maprojects akawanda emining, maprojects akawanda etourism, eagriculture, manufacturing. Under those sectors takawana maprojects akawanda zvikuru muchikamu chiri kutongwa nemutungamiri wenyika. Saka nhasi zuva ravo rekucelebrata munhu mutapa day. Munhu mutapa anga ari warrior, anga achishandisa maresources ake munyika make kuti agutse vanhu vake, adhifende nyika yake, zvakafanana nezviri kuitwa napurezidendi wedu baba Mnangagwa. Vari kushandisa malocal resources edu kusimudzira nekuvandudzira nyika yedu. Saka nhasi tinohwa mufaro mukuru kuti taremekedzewa nechirongwa chiri kutanga munyika chemunhu mutapa day chiri kutungamirirwa nemayouth. Isu semasvingo kupfurikidza nemabasa avo tiri kuti 2030 president ngavapedzise mabasa avo avari kuita akanaka, aonekwa achichinja upenyu hwevanhu vemuZimbabwe. Right, mazvinzwira mega, hanzi tiri kuti isu semasvingo 2030 vaMnangagwa ngavapedzise basa ravo ravakaita seravakatanga. handizoziva hangu kuti basa racho riri kumbonyatsoitwa nderipi chairo. Tanzwa chitauro hanzi zvemining zvechi, but mafesi angu inini areas yangu aiwaka achingoripo mumaraini, achirungorova dombo, achirungotenderera, asila paZimex, achirungoita yaaingoita 20 years ago, nekuti nyaya hombe hakuna mabasa handitika. So let's just take a quick look. Ndakamboshtaura zvangu pane imwe one live stream pandiri kungoitirawo kune avo vasina kusangana nacho handitika. Let's just take a quick look pamapromises atakanzi nehurumende yavaMnangagwa vachatiitira handitika. Hanzi affordable quality health care granted. Aiwa, kama zvipatara muri kuzviziva zviri situation nekuzvipatara right now munhu wese ari kuiziva. Hakuna mushonga ende ukaenda kunodhura, ende hakusi kubhadharwa nemazigi, kunobhadharwa nema-US dollars. Saka hatingamboswera tichitaura nyaya dzese idzodzo handitika. And then vanzi promoting international trade via world class borders. Arega tinyarare zvazvo tinotaurisa kanzi for real jobs. Hanzi zvemashuwa mabasa. Iyo ndo yandogara ndichichema nayo iyo. Aiwa, mabasa hakuna kana industry 1 yati yavhura. Ndogara ndichitaura kuti kana pane munhu
anosapota ZANU-PF, kana pane munhu ari kutsigira hurumende yeZANU-PF achitenda zvavari kuita, ngaambouyawo paplatform ationisewo, pamwe isusu hatisi kuona, tione toziva kuti zveshuwa, pamwe pacho tisingaoni toziva kuti ZANU-PF iri kuita sei, iri kuita basa. Handitika zvikanzi delivering the Zimbabwe you want, this is not the Zimbabwe that the people they want zvamanje manje, vanhu havasi kutomboda zvese izvozvo. Even masupporters eZANU-PF acho haasi kutonakirwa neZANU-PF, zvikanzi kujekesa nyika yese nemagetsi, maiwe pakashata. And then the last one was zero tolerance to corruption. Zero tolerance to corruption. Unotoshaya kuti wotangira papi kana toperera papi, unopera pawa nazvo. Handitika ndo mabasa eZANU-PF ayo, hanzi ndo zano yacho. Amen. Let me know what you think in comment section. Isa comment, utaurawo zvaunoonawo, zvaunofungawo, wotiudzawo kuti bo here iri kuitwa iyi kuti 2030 torwa dzimwe futi 5 years tine mukuru 3 matem. Pakashata baba mawani. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane mchi mu video rinotera.